Hello. Mnangagwa. Nhasi ndinemi. Okay, wati? Hatozi munokwanisa kuita zvakawanda but zvizhinji zvacho zvomunoita hazvisorovhirekera. Kuraya munhu handiko kunosorovha chinhu nokuti akuudza ichokwadi. Doesn't really make sense to me. Vangani vakafa chii chakanaka muZimbabwe? The recent document yakabudiswa neAl Jazeera inoratidza kuti mimi hamuna hanya nenyika. Ndochokwadi chetoda kutaurirana. Zvamaitiwa imi muchiiswa mujere nana Smith, Tanya Smith iya. Ndo zvacho zvomuri kuita nhasi. Vanasikana, makanzwa ipi scandal 1 yakaitwa naSmith yokuti waibudisa mari kunze. Akatoramba kuti vatongwe neBritain akadeclare UDI kuti aiwa toda kuzvimirira toga. Akagadzirisa nyika, zvitima zvaifamba, ndege dzaifamba. Wana Air Rhodesia, vanhu vainda kuSouth Africa vainda nendege, vachidzoka nendege. Kwete imi motonga majumba musandukwa, vanhu vanoenda vachidambugwa matumbu namakarwe, vachiurawa nemvuu. Ndoda kukutaurirai nhasi, kune mbimbindoga kanda kutaura pachikaranga madictator akaita zvinhu zvinomusoro. Very good example, Muammar Gaddafi, our own African dictator. He turned that desert into a green forest. Nemari ye oil. Hatisi kureva kuti Gaddafi anga asingati. Ende ndoda kukuudzai nhasi kuti hakuna kusina mbavha even muno. Ndosaka vane word racho rokuti corruption. Ndosaka vane word rokuti thief. Dzirimo but dzinoba zvine brain. Yours is not stealing but looting on an industrial scale. You are a president today. You want your son or your daughter to be a president tomorrow. If you are destroying that Zimbabwe, mwana wenyu chaiye uchazosara achitonga chi. And hamumbozivi kuti munaisa mhuri dzenyu patight. That's why ndichizoramba kubva zvomuri kuita izvi. Think of Saddam Hussein. He was far better than you. Because Saddam Hussein aikwanisa kugadzira time yaanga aripo iye. Yes, vanhu vanga vasingatauri. Asi vanhu vake vanga vagere zvakanaka. Let's be honest. Pakazongoita dzimwe njigire dzakara vanhu vanga vasingatauri. Zvakangofanana nababa vaya vanorova. Vanoti every mwana ndomuda pano na 6 o'clock kunge apinda mugedhe ukanonoka unosvika uchirohwa. Asi vachitengera vana chikafu, vachitengera vana everything. Ndi baba vakanaka. Imimi muri baba vekind yekuti pakaurawa mutumbi wose wehuku, vana vanonzi ngavaseve namatumbu namakumbo aya asina kana ropa, tsvaratsvata dzehuku katotaura kwedu kumasvingo. Imi muchidya mutumbi wose. Mabire omuri kuita gold awa, mabire omuri kuita muZimbabwe. Deno makamavhura makambani. Nhasi uno hapana muZimbabwe waide asiri employed. Mumakambani amakavhura ndo inonzi mbavha ine brain. Kwete imi, you are a brainless fool. Let's just be honest. Why are you destroying your only Zimbabwe? Your one and only Zimbabwe. Why are you doing it? This is common with African dictators. You are destroying that very Africa. That country is not only for us. It's for children yet to be born, future generation. But if you are destroying it, what are you trying to do? Marizana bacha dziri muno dzaka frizo dziri muno. Ndati kune madictator ane musoro. Indai kunyika dzokumiddle east, magulf rich state hautauri kuti uchitsoropodza government. But look at their infrastructure. Indai kuSaudi Arabia, indai kuna Dubai. Ndo vanhu vanonzi vano musoro. Kwete zvenyu zvokuti mapotholes ari muroad nzou inokwanisa kuvanda.
iyo nemwana wayo furira denga rinokwanisa kuvanda. Aiwa, no, hatidero makonewa. Kuuraya hakuna zvokunobatsira. Vakafa 30,000 pamatebheleland. Zvakatibatsirei? Kujeko kudzvarira hama ngozi. You need your brains need sanitization for our country to move forward. Ende munoziva zviripo zvimwe zvinhu zvomunokwanisa kuita. Sorry is a very big word. Vedve hama ndakakanganisa. Vangani vakatorerana vakadzi vakumwawo sedoro ike zvino varipirana vapedzerana. Sorry yakakosha. You have destroyed Zimbabwe almost beyond repair. What kind of a person are you? Mwana wenyu wacho moda kuti azotonga chii kana muchida kuti aite president. You are even selfish to your own blood. Hamuwi kusvoda seiko madhara? Isu vamwe tirinoti deiri mari tagara zvedu takungonakigwa nelife. But mimi munoda kusvika kuinda mumabasa muchizviitira tsvina. Does that make sense? Maiona zvaita vamwe wenyu kunana Cameron kuna vamwe vakavongozviitira wait. Does that really make sense? What sort of image that does give us the African populace to the whole world? Munotinyadzisa. Hamunzi kunyara here vanhu venyu vatingonzi sva pose pavaenda. Come on. Get your senses and think the right way. Not the way you are behaving. It's bizarre. Handina zvakawanda zvokutaura, asi ndinoti svodai, nyarai, ishai Mwari samatenga vari kumusoro. Zimbabwe belongs to everybody. Thank you.